Da ramba na kachesi zamu yamtina cho mari achino ndi zaruwa. Wakunona kuti mukadui wanga achino chema maringene utano wake. Asi achitaura. Da nan wisisa na kuno chesa na kuno ona achino reurura. Dan wa achitaura achiti. Uwele uu wakandi changa panguwa ya dakando shikapa kunamata kwa kwa mbeno na matiwa. Na mtu ene dan wa mkati ya chitaura shikunga rasmati. Uwele uu wandi na uu. Wakano jitanga panguwa ya ndaka shikapa mbeno na matiwa kwa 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 kere kepeji. Asindan wisisa kuti achino taura. Wera tizazo kuno ti wanga achino taura irina wende sikuli pa kunamati wongu. Wanga wanga iru wongani hedi siku tungeru wawaru watanu. Kawati kunge asina wana kwanga pa inewa kazi. Asina visa kuno tonga sinu taura ne kuno ti ha ji wera isi nyakatawa kuno visa kuno ti chakatawa kuno ti pata sikuli pa nakatawa kuno shikapa nyumbe. Kuno na matira kana munga rano visa tira cha mchino chikano daro. Asina visa kuno ti mukazi ui wanga aru mukazi. Wana mkazi mfangeri, karudungana wa mkazi wa mparizi mkuru na soko tu mkazi wa mutunga miri mkere kemenyu imi. Kana mchino njisa na mchino za chino cha mchino cha karano daru. Asina, wisa na kuchieza kuno na kuno ti. Chirewa iti,
tatu chatanga tanga imipangwe muri panjungo yene zvaruwa dzano wenda kuti pai pari pa panjungo yangaine vakadzi sina zvipo kuti muri dzaro wenyu munopinjira panjungo munopinjira kereke chirova chamwe chete kana chitaura zvokudaro pachiti kutekanetika muri panjungo yeruwa dzano munozvidzwa sei pendakaenda parwadzano ndakaita kuti ndasvika parwadzano ndakataka tamba yemvura sezvatinoita nechipinda pakereke asi zvadaro ndakagugama pakereke ndakazoiaaudandakaona nitirohwa kumusana shepedested atakota bra chiro disapro rena masibi nokuti ndaona nini mweya muchena atinondizarura ndazina mweya muchinotaura chirevo ichi nokuda kwokuti ndachinonzwisa kuti pane chitiko chakanoitika muri panjumbo yeruwadzano asi pari pakereke penyu pamunopindira ndosaka mweya muchena wangu ati nditaura sherosta aramba judestete atapurai zvino mweya muchena ndokumba ati muzora nhasi muchateurwa nabhishopu mama ane mvura yapanaomeka mateurwa nabhishopu mogozonoteerwa mvura yapanomega yamunogeza nayo kumazuva matatu handiri munonzwisaka asi mweya muchene vatungamiri veikoko ndati zvakakosha kunaka kuti ipapo pakereke vanhu vekereke vekwenyu vaswere vakatsanya munonamata panzvimbo iyo pachikuswa mvura yapanaomeka handi munonzwisaka ndaona muranda wamwari poro mwazi waafrica atishika panzvimbo yamunonamatira asi pakuswa mvura ndaona vatinoti kumashure kwemiti kwekanga chinobaya nechumbo yake pachinobuda chinhu chatakanotange mudzi achinochikandira mumoto achinobaya kumashure kwemuti pachinobuda chinhu chatikanotange mudzi achinokanda mumoto ndikanzi urongwa hwese nekushangirwa kwakuda kunoitwa pakereke kune kwakundwa kune kwaparadzwa sinati ngapaitwe sowe vanhu vanotsanya munonamata ipapo pachikuswa mvura yapanomega ndaona ishe atibatsira pane mweya wamadzibaba pane munhu mwadzi unoita chikunoti wakada kunoshandira ripa achinosi kuti tongaita zvao madzibaba pazvio madzimari pedyo pakereke pamunopindira imi mweya muchena wajehovha mwaronga chinoti wanga aine chirevo chekuda kunomisa chechi yake ari munonzwisaka wanga achida kuti anoita chechi yake zvinonga achishaya vanhu zvinonga kuda kuti ade kunovhiringidza pamunonamatira mimi kuti vanhu vagozinda vachinobatsirwa kuchechi yake chechi yake yomira asi mwari akati maporo mwazi waafrica wazviramba ehe wanga achida kunoita chechi yake ipapo pamuri asi mweya muchena wati isho kudenga mwari wakati maporo wazviramba zvokuti ngirozi yekuti maporo mwazi waafrica haina munhu anoikunda saka isho kudenga wati munoita soo ipapo mokusha mvura yapanaomega ichokudenga mva atibatsira kuchitira zvakanaka naika mungagara henyu pasi ndoda kubatsirana namuvhangeri mulalasi mweya muchena wajehovha mwari muvhangeri ya ichokudenga watibatsira ndati ndakagara panzvimbo ino ndaona ngirozi yekutuma kwapoo mwazi waafrica ichikuitira zvakanaka munhu wamwari naita nda mukuzarurwa kwamweya muchena mweya muchena wanga anditi ukwanise kusvika kunzvimbo kuimba yomutumwa panhamba ed jefferson road asi nokuda kwokukumbira kwatiri kuita panzvimbo ino kuti mupurista auye mutumwa paoro mwazi waafrica naika ndaona kuti haungawesti mari uchienda uko iye mupurista atiuya kuno zvino mweya muchena bhishopu wati muvhangeri mulalazi nemhuri yake mukuuyako mupurista mukumbirirewo kuti ateurwe nemhuri yake nokuti kune satani wakaida kurwisana nemba yako muvhangeri asi ndaona mukukumbira uko unoita kuti uteurirwe pakuyako mupurista ndaona isho kudenga akubatsira nokuda kwokuti pane satani wanga panguva inganotevera kuti siku tungada kuzotsvaga mwana wako achisi kuti anga ashayiko andirika asi yanga iri hono yanga idangunirwa neyokukubata kune kubatwa kwebasa ramwari mweya muchena zvino mweya